Kwaziwa hama dzinodikanwa. In this lesson, tiri kuda kuita that question. It's a SIMSEC question, paper 2, June 2018. So it's a question on sets. But before we go into it, kune vanga vasati vasubscriber, tinokumbirawo kuti musubscribe so that malessons edu anogaina traction or recommendwa neYouTube kune vamwe vangamadawo. Looking at that question, we see that we have what is called set builder notation. So color coding lesson rinoiri zvimwe zvese ndichazvinyora in different colors, but zvamunofanirwa kuita pakuanswer this question ndichazvinyora in white. Saka chekutanga chekuti we have what is called set builder notation. In the descriptions of this video, I'm going to link a link which takes you to a group of lessons which we did on sets so that munonzwisisa kuti zvinofamba sei. Saka kana paine chinhu chamunoda kuita refer back, munongonoita click on that link, pachabuda ma lessons akati wandei. You look for a particular lesson which feeds kana kuti which explains what you want to revise, then you revise modzoka ku question kunoku. The other thing is, kana muchiita ma practice questions aya, my advice would be musangoclicka video mobva matoona the solution. Chamungaita ndechekuti pamunoclicka video, pausai moattempta question mega, then mozoita unpause, moona solution, mozvimakira. If you have any problem, you can reach out to me either muma comments kana kuti munotora pama numbers anenge ari muma descriptions, then you send me a direct message. Saka, back to our question, we are dealing with set builder notation. Amufanirwe kufundutswa nayo. And when we were introducing the topic of sets, we spoke about set builder notation. Chirikuitika pano ndechekuti, reading our question, it is given that the universal set is such that the universal set, saka tikada kuinyora sezvairi panapa ndokuratidza kuti inoverengwa sei. So the universal set is equal to x such that minus 3 is less than or equal to x, which is less than or equal to 3. So zvanzi x is an integer. Onregerera chanyora ndakadai so, like that. So maverengero amunoita manje munoti the universal set is equal to x semicolon inoreva kuti such that. Saka moverenga muchiti the universal set is equal to x such that x is greater than or equal to minus 3 and x is less than or equal to 3, where koma inoreva kuti where x is an integer. So ndo maverengero amunoita. Getting to how we should present our solution, tinotanga tanyora. So this is the question, yakanzi question number 4, so I'm just going to say 4 panapa. Tinotanga tanyora chi, the universal set is equal to x such that x is greater than or equal to minus 3, whereas it's also less than or equal to 3, where x is an integer, like this. But we cannot deal with it yakadai so. Tinofanirwa kuita re-express in a way, in a set notation yatajaira. Saka set notation yatajaira ndo yatakuda kunyora. The universal set is equal to, pakanyanyo kukosha nde apa, this statement ndo rakanyanyo kukosha nemhaka yekuti ndo rinotiudza ma elements of the set. Saka zviri kunzi x iri greater than or equal to minus 3, asi zvakare x iri less than or equal to 3. So zvinoreva ndezvekuti since iri greater than or equal to minus 3, tinotangira pana minus 3. Toti minus 2, minus 1, 0, 1,
2, then panapa kwanzi x iri less than or equal to 3, tonyora 3 like this. Saka hatisati hedu taita ma-inequalities, but we are soon going to do them. Patinenge tichiexpressa ma-inequalities tichimarepresenta on a number line. Very easy mathematics. Pando zvinoitika apo. Kuti takatarisa panapa, we take note of something. X iri greater than or equal to minus 3. Kureva kuti minus 3 inoi ndiyo the minimum value of x. But zvanzi x iri less than or equal to 3. Kureva kuti 3 inoiyo ndiyo chi? The maximum value of x. Saka tiri kubva kuminimum minus 3. Then the reason why tanyora ari ma-whole numbers like this inawe yekuti taudzwa kuti x is what? An integer. That's why tanyora tichiti minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3. Saka this is the set notation yatajaira, taita re-express set builder notation. Reading our question tichienderera mberi, zviri kuzonzi A and B are subsets of the universal set such that zvobva zvanzi A is equal to x such that x iri greater than or equal to minus 2 but iri less than or equal to 2. The reason yavasina kuzoendera mberi vachiti x is an integer inawe yekuti A na B are subsets of the universal set, kureva kuti they pay homage to the governing properties of the universal set. Zvandongoreva ndezvekuti kana ma-elements ari mukati me-universal set ari ma-integers, ma-elements anenge ari mukati mema-subsets by virtue of being part of the universal set anovawo ma-integers. Saka kuramba ungonyora kuti where x is an integer, it's repetitive. That is why vasina kudaro. So zvazvadai, so let us write it in the set notation. We know A is equal to the minimum value ndi minus 2, the maximum ndi 2, and they are all integers. So it's minus 2, minus 1, 0, 1, 2, like that. Then from there manch, let us look at B. B yanzichi, B is equal to x such that x is greater than or equal to minus 1 but less than or equal to 3, like this. Tikada kuchinyora inge yakati B is equal to the minimum value ndi minus 1 and the maximum value is 3, like this. Saka part 1 yakuti list the elements of A. Saka natakuda kuanza part 1. What we can rather do is, chimwe chinhu chandoda kukuchenjedzai ndechekuti kunyora kuti universal set is equal to x such that kuinyora in set notation like this might be considered repetitive also, because when we are doing science we are not encouraged kukopa question. So the reason andanga chinyora inini inawe kuti I am on an illustrative phase. This is a learning corner. Chichiri kudzidza. Saka kana ndikazvinyora zvakateedzana kudai so, I believe munoona kuti zvinofamba sei. But zvandikuda kuti muite mimi ndezvekuti actually munogona kusadzokorodzwa kunyora izvi, mungonyora iri in normal set notation. So this one munogona kusazvinyora izvi, handiti mungonyora iri in normal set notation. Saka inozobuda yakadai so. Kuti tianse part 1, list the elements of A. Zvongoreva kuti A is equal to minus 2, minus 1, 0, 1, 2, like this. Saka umwe angabvunza kuti ko panapa taregere kuisa ari masemicolon panapa. My answer would be hazvina mhosva kuti maisa makoma here kana kuti maisa makoma akaita sei. The reason why we use yakadai so, macases ekuti tinenge tine ma-elements akaita se tongoti 0.2, 0.3. Saka tikazoshandisa ese manje akangodai so inenge va 0.2, 0.3. Apa chisina chi
musiyano. So makoma shandisai amunoda. Inangu I prefer kungoshandisa iri a simple comma like that. So kana matodai so, I promise you kuti panapa panotoya pachimakwa pachiswa 1 mark. Mamakiro angu ndinoti 1/1 kukuratidzai kuti mawana 1 mark pano panga paine a maximum total of 1 mark. Alright, so this is number 1. What is number 2? Number 2 yakanzi. So number 1 actually ine 2 marks, okay? I'm sorry for that. Saka panapa it's 2 out of 2. Number 2 yakati, we have to list the elements of A complement union B complement, where A complement is the complement of set A. Saka pavava graceful kuto explain kuti A ineka takaita kamutswe aka zvinoreva kuti A complement. So zvinoitika panapa manje, we cannot write A complement union B complement kana tisingazive kuti A complement ndiyani. So the first thing chatofanirwa kuita list ma elements A complement, to list ma elements a B complement, then tobva tazonyora the union. Don't be tempted because there are no marks for bravery. Kuzama kuda kuratidza kuti maybe you have superior brain here or what. Moda ngolista without showing the marker or examiner kuti you have attempted to show us the complement of A, the complement of B, then the union. My sets, they are not always as obvious as they appear. And to show you that my sets can be complicated, if you go into college, tertiary education, there is what is called set theory, which is part of statistics. And statistics is one of the most difficult branches of mathematics. So please don't be a hero. A complement is equal to what? So A complement, we are looking at A, then total some elements ese asiri muna A as are part of the universal set to which A belongs. So tikatarisa muna A tinoona -2 -1 0 1 2. Saka A complement ma elements ese ari muna universal set asiri muna A. Kureva kuti we have -3, then -2 irimo muna A, -1 irimo, 0 irimo, 1 irimo, 2 irimo, kureva kuti tina -3 na 3. That is A complement. Then how about B complement? B complement is equal to, we look at B, -1 0 1 2 3. Kuda ma elements are universal set asiri muna B. Kureva kuti we start with -3 and we go to -2. Then -1 irimo, 0 irimo, 1 irimo, 2 irimo, 3 irimo. So it's done like this. Kana takuda kuzonyora as our question demands, A complement union B complement is equal to, tiri kunyora ma elements ese ari A complement neari B complement without repeating. Saka totanga tanyora ari A -3 3, tozoenda kuna ari B toona kuti -3 tatoinyora, saka chanyora -2. Order haina basa, ndo panobva 2 marks dzacho apo. Order haina basa. Saka kana muchinyora union, my advice would be motanga manyora ma elements A complement momapedza ese, mozononyora a B musingadzokorodza mambonyora. That way it makes it easier kuti munyatsokuona zvokufamba sei. You might want kuti handoda kunyora in ascending order, so I will write -3 -2 3, or in descending order, so I will write 3 -3 -2. Hazvina basa, hazvina kana extra credit. You are just increasing the probability of making mistakes. So don't do that. Okay. Then panapa manje, part 2 iri kuti find the number of elements of A intersecting B. I want you to take note, uye muchenjerere pese panouya question yakati number of elements of something.
number of elements iri kureva kuti we write down what is inside these brackets in our context ndi A intersecting B. Tanyora pasi, then we count the number of elements. That number is going to be our answer. Common mistake panapa ndeyekuti munhu anongolista A intersecting B, haachatiudzi the number of elements. Mukadaro munoluza mamarks. So let us do what is expected panapa. Chatotanga kuita kunyora A intersecting B. So tikada kunyora in A intersecting B, takuanza chi part 2 A intersecting B. Tirikuda ma elements are common between the sets of A and B. So zvandowanzo kuita inini ndinotarisa ine ma elements mashoma. Panapa ma elements, number of elements akafanana. So I can choose to refer to A kana kuti to refer to B. So let us choose A. -2 ndo yokutanga, haimo muset B. -1 irimo muset B, ndobva tanyora pasi. 0 irimo muset B, tonyora pasi. 1 irimo muset B, tonyora pasi. 2 irimo muset B, tonyora pasi. Then since A yapera, tatopedza. Tanyora ma elements are common between A and B. Munogona kuzviita muchirefer kuna B, munoti -1, muona kuti muna A arimo, moinyora pasi. 0, muona kuti muna A arimo, moinyora pasi. 1 arimo, yonyorwa. 2 arimo, yonyorwa. Zvatopera. Saka kana tadai so manje, answer yedu toita kuti chi? Number of elements of A intersecting B is equal to 4. Mukadai so ndopanouya pachinoiswa 1 mark. Apa mukagumira answer yenyu apa mark it's 0. Kana matoita lucky half mark, which is not what we are striving after. We are striving after getting the most number of marks we can possibly get. So my dear friends, this is the end of this particular question. We have answered it. My highlights aripo ndeyekuti set builder notation kaisa kutyisai, gonai kuiinterpreta, monyora in normal set notation yamajaira. Then kana makuanswer ma questions, especially ane intersection ne-union, especially again aine the complement, write things down before you can combine them into either a union or an intersection. Thank you.